nyika yose yoshamisika panguva ine kuchonekwa kwenzi President Masoda Mnangagwa waongeza masalaries evakomana vanhu vemuThe ruling party ZANU-PF. Panguva ino zvanyatsokushamisa vanhu vakachibvunza vachiti why are they increasing masalaries evanhu vari muThe ruling party ZANU-PF but macitizens anova macivil servants vachistruggle panguva ine vasingambowani such increments. Ndisati apinda mashoko akubuda nyoka panguva ino achiuya achiexposwa ne263chat.com. Don't subscribe or like on the icon. Tikipinda panguva ine mabuda nyora chiti Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa is reportedly ordered a sweeping review of salaries within the ruling ZANU-PF party, with the lowest paid worker expected to earn around $700 a month, and senior political bureau members potentially taking home more than $3,500. The increases, said to range between 50% and 300%, are intended to address pay disparities, align wages with market rates, and retain skilled staff. Though in brief, mashoko ari kuda panguva inoitawa ne263chat.com. Chotopa kunzi aiwa paitwa review yemasalaries awa yevanhu vari muZANU-PF kutanga from the lowest employee panguva ino achipewa aiwa something around 700 nemasenior political bureau members vachipewa more than $3.5. Mashoko ari kuda panguva ino nemadevelopments ari kuonekwa kunzi the people are struggling. Kuri kuonekwa kunzi iro bato racho riri mukutonga rikuzviti riri kuda kuisa Zimbabwe into an upper middle income class ndoro kuonekwa kunzi ndoro kungobenefita chete. Vanhu mukona macivil servants they're struggling. Tichitaura nemacivil servants only just because government inofanira kumeka sure kuti vanhu vabhadhara. Panguva ine maordinary citizens aiwa they are failing to make end meet. Panguva ino they are failing to put food on the table. Mashoko ari kuda panguva ino anonyatsokuonekwa kunzi neZANU-PF ameno tinenge tiri kuenda iri muRezimbabwe. Pinda comment section medu uzofungira emunyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like or turn on the bell icon.